irangalire izvishoma nemusuya negoreri vakomana tiri pachitungwi zapa sikaura ndichiti vakomana nembi yangu yandakasiya ndavika ndichibuda pakati pemusha iwoyo ndakasiya ndati kuvakomana vashoma vandanga ndinavo vachatevera nekuti havasi kuziva ndinani. Saka ndiri kuti vakomana vakagadzirira here kutambira vaera vakomana ndine nhau pamusoro penyika. Saka endai munosiya kuudza kasiya bvumbi muti zvanzina baba mazuva ekunyararidza mwana akwana chiuya nembereko ndine nhau vakomana pamusoro penyika. Endai munoudza roredzi muti hunzi neizwi ravamambo jira rangu riya randakambokubatisa ndaakurida kuti tiite munamato. Endai munoudza Israeri mumuti hunzi neizwi ravamambo mbiya iya yandakambokupakatisa ndaakuida. Endai munoudza vana vakasiyiwa muvarayiridze muti paakandovika mbiya kurukova taiva tose ivo vakanga vasipo. Saka ngavauye vanditore tindotora mbiya titange kuperetera rwendo. Endai munoudza vana vakasara kumazoe muti hunzi jira rakasiyirwa aabhetiniko ndaakurida. Endai munovaudza izvozvo kuti baba andituma. Endai munoudza vana Judha muvarayire muti hunzi neizwi ravamambo tsvimbo dziya dzamuri kutsvaga uyai ndikuperetera nekusha ndini ndinouziva zvaakaita Amicho akuenda kunorongedza kuenda kunoparara akasiya asunga masimba ekoni pakati pevaprofiti. Saka enda unovaudza kuti hunzi neizwi ravamambo uyai tirangani apo nditi ndinyarara. Saka ndibvunzei vakomana ndidzokere matare.